Zimbabwe kwatondora. Fanika uri mwedzi waJune kudai. Kwava atondorana. Namo nemanyizha azvipambani. Azvina mpako mpambari nedhoyo. Nematakira acho chandwara. Manyizha radzemutemu. Kudhabuka kutodze ndore madima yoda koibva. Chitsika pachiwoye panoite chiriro. Kubeni hotodaike. Chinyambera choda kodini. Kozvina. Kuramba hune matede. Makuru kwakachaya mutono nomwino. Rumbai kwamakasandingapika kudai. Kuzvikona kutumira kamudzukuru dhasai. Ndokachazvikinezvo kurumba izvi. Ngaachenekei magirisi echikotyari. Kuti mamuka motati ko kuchokotera mumanyizha. Vasarina. Ngandipa zvikotera zviri zvitatu ndingapika kudai. Ndokuti atambe. Mono kuhamba zvakati njoso. Hamuzvionera amuna wee kuti mohamba inga munhu unehlabeyo. Muri uchiita ingatei makamanika mazanda. Nowo madhabukiro akaita manyizha enyu aya. Mukatuya achakwani. Pemunohamba ngatei pahambiwa ngechitorotoro. Ngaande matemba mota amira padera pesoro. Amaguduru wee, zvochiita wokudini ndikapika kudai. Chazoite machaire ichando nana muyambo kutize mvura. Ana jambumba njira yekurwiza amuchaizi. Zvingaka nemanyizha ndokwa zvingatoperere iyoyo. Munhu mukuru zvingaka kuitenga baka yawe. Kubati n'anga zharanga dora garwa ngomuchezana. Dera nedzasi anosara hapana. Gwema ungati zvibhongo riyana rekwa mafututu. Amuna we munopati dhanisire chii. Shambai kunyasi kwelini. Flight Rufaro Mlamo 0784208209 Karapa 0773962884 Tatende.